Saka ndrugutini munogona kuvatilisa waenda wakumba ndakaona kuti havana nyaya kana pane zvimwe zvichazodika nazvo kufamba kunguva tinogona kuvaita se togona kuzovadaidza handiti zvakanaka handiti tambobuda tamboenda pamusoro apa pane nyaya yenigirine yestop theft ye handiti okay all right Hey, Penny! Yes, beautiful. Okay. That's good. Ulipana apa sasa wewe? Ana na mama ndo toka mwana. Yeah? Yo. Unataka pesa uonzo. Kwa hiyo zaozo ndo rambo wagara para pesa. Masanga na tuna danger. Ana tuna danger. Bra. Yo, Jerry, my brother. What's up, Pino? I'm alright, my brother from another mother. Yeah, I can feel it. You're yes, okay, my brother. Yeah. How's it? Ah, cool. So, where's my child? Relax, my brother. Take it easy, man. No, I want my package now. What, my brother? Your package is safe. Remember, I'm here for the package. I know. Relax, man. Take it easy, my brother. Take it easy. Are you serious? Yeah. So how's your trip? It was fine. It was fine. Yeah. So I don't want to disappoint you. Everything is under control. So where are you keeping her? At the house. I heard she's intelligent. Yes, she is very intelligent. Yeah, that's what I want for my business to bloom, huh? Yeah, I know, my brother. I know. So how's everything? The business is going up?
Yeah, it's going well, but I need that child. Okay, cool. Anyway, I want to show you something. Let's go. You know, in Zimbabwe there are procedures that we need to take. Okay, what kind of procedures now? Don't worry, man. Now everything is under control. Take it. What is it? Are we telling you? Suspicious. But you know, we are on Monday. I'm from Garka Lapuka. But I don't give us some of it. Last time to come on up and up. Yeah, I take Lupin. Lupin, let's take What's that? All right. Hey, Mr. Kalapu. Hey, look at this. Open up. Hey, what right? What are they? No, man. Relax. Hey, listen. Hey, relax. Relax. No, talk to my lawyer. Hey, wait. Talk to my lawyer. Don't talk to you. Talk to my lawyer. Gentlemen. Wait, my lawyer. Hey, Stop it, man. Stop it. Wait. Hey, my friend. Police. Don't play games around. He's my brother. Don't play games around here. You can talk to my lawyer. Relax. Where are you coming from? He's from Uganda. We just don't mind him. Just forget about what he's doing. No. He's my officer. Yes. Yeah, there, so. They must have men. Hey, wait. Take it easy, my friend. The law. The law. Don't open my car. Hey, wait. My friend. I'm This one is chicken. No, Check check the car. All right. Check Does the he car. know who we are? It's just not your name. It's okay. Ndakazinda kumba ndakazogara ndakafunga kuti no usangoresere mukashaike mwana here saka mwoyo wangu wakarwadza. So that's why I had to come back here with him. I asked him what yangu ndasiya, so I had to use his car to come here. So ndati nditsvage mwana kuti ndakamuona ndogona kuenda naye kustation. Yes. Zvizvi zvinorwadza mufunge kuti mwana angasheke musango umo. Zviri kutondibata mwoyo wangu so kuti shuwa here mwana angashake ndakati arega ndiendoone uyachiona nyika. But it seems like there's something else going on, Bana. Last time, don't you make a phone? Yeah, it's true. You come tomorrow together with him. Yeah, we'll come together. Okay. All right. Okay, it's okay. Yeah. I don't know how to pin something. Yeah, I don't know how to pin something. Hey, Matsotiwa, no Matsotiwa. This type. Mupi mkati mamu. Mupi. Postura. Cheese room almost I'm getting mommy cheese. Tumbo mnamata tumbo Matambudza inini peshi Matambudza inini peshi Kurambana kwenyu amai na baba Kurambana kwenyu amai na baba Matambudza inini peshi Matambudza inini peshi Kurambana kwenyu
If kuchage pa zera rako rara panapa kuapa kwenda asi pane munhu wakamirira kubiwa enda zvakaoma saka apa uchiita sei manje ndinachitsvaga rodhi nokudamba kwedu wamvura yekuno saka ukapa ngopashikangwani saka andionga kwedu Kwadoka mama, iye munhu angachikuruka anononoka. Handiti but anonoka. Asi zvakatozokufita imanje kudana madzidzo mwanangu. Taura hako shu. Ndireveika. Eshu. Chibebe. Waita sei? Cheswiti. Nyaraundo. Chirevei. Chimwana. Tedoni dzikakumba anzena zvakamwana. Ndikatokona mazongo kona denje. Akatoteka kuna msoya pakadonera koko. Saka mama chinyarara baby, chara sweet. Komana. Nei mama, baba pisho unoti ndita sei chokwadini. Taura hako mwanangu. Kwabiusa mwana kwa urikuita kau. Nyararako. Nyarara baby wanzo. Nyara mwanangu wanzoka. Mwana wangu anozivei chokwadiye vanotaura kuti hanzi kana ndichikuona ndikuona denje. Aiwa baba pishi vasadaro kani ichauta bhiusi yavari kundiitira mwana wangu. Nebaba pishi unodarirei chokwadi? Hande tonotaura navo wanzoka. Hande mwana wangu. Svika uchema. Nyarara mwanangu. Kwandika mama. Unowiriwa nekunotukiwa mwanangu. Anoita izvo zvindikubva kunotsvaga mwana. Charatadza chii? Mama amusikuona kuti mwadoto ndipa dzimwe BP nedzimwe stress futi. Ini zvikana atotanga murume wako kudai ndinogara sei. Ine rega ndinorara hangu kumba kwanzodzi yako. Nokuti zvakaoma zvandiomera Mama, ipapa makutondipa mamwe maBP futi. Munonorara kupiko kuye pai. Kutonotukiwa nekunowiriwa. Nokunotowedzera misana, BP, shuga zvese mwanangu. Ndatadze iwe ingati kubva wano kwandiri kufamba ukunda mwanangu. Ndorara kumba kwanzodzi yako. Zvakaoma weduwe. Alright, toonana kuseni. Tambira cabbage. Matudzira rimwe cabbage futi. Iyo cabbage inobikwa zvakasiyana-siyana. Aiwa cabbage tanita nayo. Rimwe unoroosta, rimwe uboil. Sata mumba kwenu mamusingadye macabbage mani. Indoda ndibowa. Tanita naro. Zvakaoma. Munhu angatadzorongedza bege. Ati papa panapa chapfidzira tunge tiparufu panapa nawo macabbage. Esho. Chii? Ndiani unaiti timanga? Mamona kupi? Vanhu vanoti madhokisi manje. Mamona kupi? Aita sei? Naiyo? Ira maka. Maka. Mamona kupi? Sini kusalvo. Ei, chimbotaura inini. Maka. Mamona kupi? Uchofa muchitaura zvati. Fava kuita sei kuni? Musadaro so imini ndawe. Pati kufema. Maka. Peixe. Peixe. Você não sabe. Muito sei, né, peixe? Vou vir nada. Ainda zvakaoma. Mirai, taurei kwasa. Nyaya idzi dzine mapurisa mukati idzi. Ari mukunzwa kuti mwana watotanga bifu, mudzosere kwamutore. Ini musadaro iwe. Imi nyaya idzi dzine mapurisa mukati. Sei musina tsitsi mwana atambudzika uko. Aiwa.
Samudaro mwana udai. Kwani masono makuna mata wa. Imi ndati pandudzoka dana ndora ari munza chigaye chikurira. Please ngatingomubatsire mwana mata dambudziko rake rihombe. Ndati chigaye chikurira. Mvangu wakutopera kugaiwa. Pesa wanga kutopera kugaiwa. Titwe mwana tsisu. Zvenyi zvekunongana izvi ndezvenyi. Iwe autodzosere mwana. Musadaro ita ume usinye please. Ngatisiwirira nekuti kuti mwana tingaite sei nayo. Aiwa. Shuwa mwana atambudzika. Akambobiwa izvezvi pamwamhirani mazuva asingadyi. Aipapo manje. Musadaro so. Achida ngode pasina kuti ndakunamata. Oh, alright. Itemu, alright. Mimi ndikubikire porridge. Ko, unazoya nawo. Aiwa, ufunira ndikugariwa. Saka mimi, alright, kanira itumire. Kuyanika ndotora kupachikara. Beshe, ndoti munyatsonditsanangurira kuti chii chinhu chakaitika muupenyu hwako anditi kuti waigara sei kubva paona kupa waigara namama wako kusvika izvinowo zvinhasi tuzosvika pano anditi ndaigara namai nonongo achindititsvatsva. Unoziva naiti soka mashure andinoitirwa nemwana wako Patience panapa ka kuti nditi anosvikirwa here kuti nditi kupenga ndanyatsoshaya mupanda wokumuisa mwana wako ini. Haya aita sei futi nhasi ticha wakauya pano akataura zvakawanda mukuabhusa mwana what chakazenge this and that ataura zvakawanda mukadzi ye. Ndapererwa. Yopesha. Uda basa kunza matira ko panapa kare. Anzio takauye. Ndikambotengwa nesadza. Yo apemera kunogara panapa. Sora nokwara. Ari pesi. Unakunyendera paanoita chiti. Baba. Rikupisa sadza rote mwana rero. Idina rero. No, that's all. And Yes, please. Do right. Come on, school. Come on, listen. What is it now? When there was a dollar pass today, I saw no wish. I took rich cover. Sacono so to go for school. Sacono so to go to the way. Usipa, Omboji. Managa. Saka bita. Twenda kumba unoji. Ndorowa no mama. Aiwa omborowa anozati. Vanditi anda kumba unodya. Ayo. Tutaenda. Ndambogara koko zvemazuva. Vanditi ndauza kuti ndinogara kunoko zveholiday so vanditi alright tanga taudza dhodha wako namama wako tauza kuti Peshata adogara kunoko zveholidays takuenda manje ndondabiwa ndiwana mumwe munhu songani masendeko uva apa ndikurwadza odhara nekuenda kukuita mwana maa kutanga
Pesi. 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 Pesi we. Pesi. Achateiro nondamunzwa munhu ane mumwe munhu achitaura zveitaura ndesazvinzwa nondawanda pane chimwe chigomba so iwo hamene kwakazoenda ndopandazoonekwa namaka nyangwe katika muupenyu hwangu. Peshi panapa usununguka nditi panapa unogara pano mangwana tichamuka mumakuseni toenda kumapurisa tononoona kuti tingadini mapurisa nyaya yako yoendwa nemapurisa nditi panapa uchagara zvakanaka uchadya maka ndochauchadya pana nditi uchagara pano zvakasununguka tichaona kuti foni nhamba dzamambo dzadhedhi vako unodzisiva nditi toona kuti mapurisa angatibatsirisira nditi sununguka fara panapa tiri vanhu vanonamata nditi. Ndakopinda nenyoka semunhu ndanoka pamukuru ndofunga munozvidza makwanira ne hamuna munhu kusina kupinda munhu usina kunoka kuzvitese kuenda mukunze hatakusiya kupolisi vakandiburitsa nezviro pamukuru ati hanzi vanondichedza kana paine zvekudiwa pamukuru asi jai vakasara naye ikoko saka zvine basa renei izvozvo maiti pamba mukuru titaure nemi papa munokwanisa nemweya wamwari henyu kuti mutaure navo vamurisa tobatsirana kutsvaga mwana tiri kunze tose zvinondibatsira chizvokura kwajaizvo pamukuru ndaida kutora kunonezveromanheri pavakandiburitsa asi ndakatega ndikonononera musoro wangu nekuti zvawanga waita nepandandiruku ndakandozoenda kwakachena mangwana saka ndatoya pamukuru ndakati titaurirane pamukuru. unondibatsira chii musorero zvinounza mwana wangu rezvezi musorero buramameni izvozvi buramameni pamukuru ndada kutoya kumazuro cheye pamukuru burameni ga Ndaswera. Ndadzama yo. Ukanaka naye papa. Ndadzama yako. Kuchiko. Kwakanaka. Ndadzama yako. Chiko. Ndati ndadzama yako mani. Mama. Uye kuno. Irori jamma ndaireva. Irori jamma ndaireva. Kusara kwako ndiani akafita Zamuna ndituma zvese ndinoita Kubuda richidoka ndine dikita Ratavira zvino nzara yandirikita Ndibata chekudya nziri noruta Chirevai maka ndakapara Ndatirevai maka ndakaita